Johanna Kasirori. Yes. Makadii zventete? Ndiripo zvangu makadiwo vanzvadzi. Handiti ka? Takatanzwa nekukutsvagai kuti munhu yaari kupi uyu takazoona munhu achitovaccinatwa eh, pa inyanya yecovid. Aiwa tinenge tiripo. Handiti. Kuti media inozongotiwanawo kana taenda kunzvimbo dzekuvaccinatwa kana kuti tiri kumaclinic kana kuti tiri pamaprograms. Eh, Handiti ka? Ehe. Aiwa no that's fine. Aiwa tinotenda kana muchiendawo kumaprograms akaita sevaccination ari kukurudzirwa nehurumende aya mukurwisana nechi necovid. Takati tiende Eh. kuitira kuti vaya vakambotiona tatanga maARVs vakationa zvichitibatsira kuda vangabatsirikawo vakazoita sarudzo yakanaka yekuenda kunovaccinatwa. Handiti. Ehe. Right, mabva mataura nyaya yakanaka yekuti vaya vanotiona eh, nenyaya dzemaARV. Mane makore mangani muchirarama neutachiona hweHIV nei? Ini ndakatestwa 1989 murume wangu paanga ari kurwara ari kuParirenyatwa vana chiremba nguva idzodzo vanga vasinga vasati vaane ruzivo rwekudzikisa HIV saka ndakangotestwa asi papasina ruzivo ndakangonzi positive positive yacho ikango positive isina kuti ndakawana mushonga kana kuti ndakawana chinobatsira. 1989. 1989 ndiro gore rakashaika murume wangu. Okay. Saka tinga chakaita kuti mude kutestwa kushaya kwakaita murume here kana kuti kurwara kwaiita murume? Kurwara kwaita murume ndakatestwa achiri mupenyu. Okay. Asi iye paakashaya akashayira aiziva kuti chirwere chanditora ndechakati. Eh, akashaya achiziva. Eh, kazhinji ngatidzokere mugore ra1989 eh, tichidzokera 1988 angarwara kwenguva yakareba zvakaita sei? Ah, kuzorwara kuzosvika pakushaika ndofunga akapedza gore rese achirwara. Okay. Eh, kudhara ndakatarisa kuma 1989 ikoko kazhinji dzinenge dziri nyaya dzekuti ndakaroyiwa ndakazodii nda... paakatanga kurwara imimi makazvitora sei? Ini ndaisingarinzwisisi kuti chii ndaingofunga kuti kurwara kuchaita se kuchapora asi takaedza zvese kana ndichiti zvese imimi semunhu mutema munoziva kuti zvese zvinorevei Ndizvo. asi hazvina kubatsira kuzosvika munhu aita bedridden kuzosvika pakushaika. Eh, maenda kuchipatara matestwa imimi kumaona kuti ah, ehe ndiri HIV positive. Process yaipapo ndofunga kuti yasiyana naiye zvinezvi. Iye zvinezvi vanhu vanogona kuenda vanoita counseling vagoita sei vagoita sei. Ipapo nyaya dzeHIV dzakasati dzanyatsotekeshera and mabatirwo acho manguva iwayo anga akasiyana nezvaakuitika izvinezvi. Mutsauko wakanga uripo kana kuti mafambisirwo akaitwa nyaya yenyu muchikombeya iye zvinezvi akaita sei? Ah, mukoma Robert, kare ikoko zvaitoda kushinga waingoudzwa unzi uri HIV positive asi veukama ukavaudza izvozvo ndofunga kare kwaingonzi ishura matongo ka Eh, shura kwava matongo. kusina zvekuti HIV positive kana zvatava kunzwa iko zvino zvekuti undetectable kana zvei waingonzwa unzi maita positive zvakwana chiremba wototi next Eish, iwe woto wakutobuda. Wakutobuda kana uchachema kana uchaita sei wakutonoshungurudzika uri wega ende papasina kana hama yekuzoudza ini pandakaudzwa kunzi ndiri positive shoko rakangogara pakati pangu nemurume wangu hapana kana mumwe munhu wandakamboudza. Eh, nekuti ini hapana paindirwadza hapana zvairatidza ndaito chivhindikiti chaicho chaicho saka ndakangozviisa mumwoyo pazvangondidya mwoyo ndiri ndega pakashaka murume wangu picture yanga ari muhospital ndo picture yandaifunga kuti manje manje ndinotofa ende ndichafawo nda nda pachirungu ndawestika senge zvazvakaita murume wangu. Eh, handei pa graveyard speech imimi ndimi mega manga masara muchiziva chokwadi vanhu vaiti chii chatora mushakabvu? Ah, vanhu vaiti arwara arwara nemaulcers vamwe vakati arwara nezvirwere zvakawanda and graveyard speech ndinganyepe kuti ndaive ndiripo nekuti mutemo unoti kamukadzi hausvike panenge pachigwa murume unenge uri kana 20 meters away wakagara nana sekuru nana tete vako nana mbuya vako eh kuguva unozoenda mangwana musi unovigwa murume hausvike. Saka handina kumbonzwa zvaitaura. Handiti. Ehe. Mabva ipapo katanga kuronga nezveupenyu hwenyu semunhu ainyatsoziva kuti ndo zvandiri izvi, makazvifambisa sei? Hapana chandakaronga chakanyanya wanda. Chandakatoronga ndechekuti inini pakashaka murume wangu ndandatokuTeachers College, nekuti iye ndiye akatanga kuudzwa kakuti ari positive tichiri kumba kwedu, tisati tauya kuno kuHarare. Semunhu angatanga kurapwa ari tichiri kuKwekwe. Saka inini ndandatokuTeachers College, saka ndakatozoona kuti ndiraramise mhuri yangu, vana vangu vachiri vadiki. Amene vana vangani? Ini ndandine one, asi semunhu kaunongoita vamwe vana, ndandine two vana. Ehe, vangu vachiri vadiki vese, vangu vari below 5. Saka ndakaenda kuTeachers College, vana vari kumba, ini ndiri kuTeachers College, Monday to Friday student, Friday to Sunday amai, tichingofamba zvakadaro. Kusvika mapedza? Kusvika ndapedza, ehe. Tingati patime yese mamuri kucollege papo, hapana zvavamakaudza veukama kana mamwe mastudents kana malecturers? Hapana wandakamboudza, nokuti nguva iyoyo, remember this is 1989, ndandiri kuma-20s. Chero munhu wandaiudza ndaingoona senge pasina chaanondibatsira nacho. Ini ndaingoitawo basa rekuti pandawanawo pane zviri kutaurwa zveHIV, ndoita sei, ndoteerera, asi kazhinji zvaitodzikisira rufaro rwangu. Muchiri kurangarira kuti kwaibuda mafirimu ekuGhana, aibuda vanhu vari wasted. Ah, mastori acho anga asingambokwidziridze mweya wako, saka ndaingoaona, and day raunenge waona you would be so down, uchifunga kuti saka ndakutofa. Ndaitokaunda makore angu ndichitoti, "Ah, gore kuti gore rino rinopera." Gore rino rikapera futi, ndoti kuti gore rino rinopera, ropera futi. Zvichingodaro, zvichingodaro. And I was like careful neupenyu hwangu. Handina kuzofarisa zvinoita mamwe mastudents. Yes, ndaifara, ehe, semastudents ka kuBelvedere Teachers College, kwaitwawo zvinoitwa zvemastudents, ehe, taifara, asi ndaifara ndichiziva kuti chi ndinofara ndichigumira apo, nekuti inini ndine chirwere plus ndine vana. Saka ndaifara ndichiziva situation yangu, asi kuudza munhu chaiko chaiko, hapana wandakamboudza. Saka munhu wamakazotanga kuudza ndiani, and akanga riri gore rechingani? 2004 pandakarwara neTB, ndopandakazoudza my sister anouya kumashure kwangu, because angati kurwara kwamuri kuita, unoziva TB kana isina isiri kurapwa, in 2 weeks time unenge wato zvatochinja. Saka ipapo ndopakanditi, "Ah, komadi kunotestwa." Ini nechemwoyo ndichiziva kuti ndakaita se ndatestwa zvangu kudhara. Uye ndiye akatosugesta manje? Ndiye akatosugesta manje. Andifistira akandichirwara. Atosugesta kuti, "Ah, kosora nekurutsa kamuri kuita uku, madi kunotestwa." Andati, "Ah, ndichaenda." Apparently ndakaenda kusvika, asi ndakaenda ndikanoudza chiremba kuti ndiri HIV positive. I remember it was 2004 in August. Chire, it was around Heroes, takuda kuenda kuHeroes. Taiti mangwana tiri kuenda kuHeroes. Pandaenda kwachiremba, kubva ndanoona chiremba, chiremba bva nditi, "Ah, hatori HIV positive?" Bva ndati, "E." Zvikanzi, "Ah, ngatimboona, ndakukuisa paTB TB treatment. PaTB treatment yandiri kukuisa iyi, it's only for holiday yeHeroes. Holiday yeHeroes ikapera, ubva wadzoka." Chiremba ii, chiremba iyi ndinomutenda, akandisevha. Akabva atonyora tsamba akati, "Enda kuNazareth izvozvo, so vari kuita half day, but I suggest you go to Nazareth today, not tomorrow, nekuti vanenge vakavhara. Unopiwa chi mapiritsi aya, then wonwa mapiritsi aya for the holiday. Panopera holiday, you come back." Ndakabva ndabva kuGlenview ikoko, ndikaenda kuNazareth, ndikanopiwa mapiritsi. Mazuva ayo, mukoma Robert, kwava kuchiri kunwiwa 32 mapiritsi eTB. Nguva imwe chete. Nguva imwe chete mapiritsi airwadza zvawo iwa. Amapinda muno mubada matonzwa simero yemapiritsi. Eh. Pandanopiwa mapiritsi aya. Ana rifampisini, ana chichi. Ah, ndauya kumba. Chiremba akandiona kuNazareth kubva asuggest akati kana mapiritsi aya achikurwadza because i 32 akawandisa unonwa kana nemaheu nekuti nemvura zvifambi anga akawanda I can imagine. But nekushinga ndakanwa mapiritsi aya for about a week, papatoo nechange. Uchinwa 32 pazuva? Ah, mapiritsi anga akawanda iwa. Kadhi racho ndichitori naro mumba munomu zvekuti munhu wese anoita TB ka ndomuratidza kuti hona, iwe uri kutonwa mapiritsi mashoma, hona ataimwa isusu. Ngomwako 6 kana chiyaya. Ah, mashoma. Saka ndakabva ndaona kuti chi TB inorapika nekudzidziswa kuNazareti. Maitotanga nemalessons, mopinda muchi wobva waudzwa kunzi ukarega kunwa mapiritsi ako, TB yako ikarega kunyatsorapika, unenge wakuuya kunoku everyday tichikubaya jekiseni. Saka izvozvo zvakabva zvandishungurudza. Ndikati aiwa, mapiritsi chero ndichinwa nemahiyo ndinoita se ndinonwa zvangu. TB yaya, ndakarapwa TB. Ende apa uchiona vamwe kamune makawanda, wobva kuti munenge makawanda ende nguva ndiri nani. Ende nguva idzo ehe, zvaitowo nani nekuti ndaitoenda nekombi ka. Ndoburuka paNazareti paipa, ndoita sei? Ofamba. Wofamba, ende discrimination mukombi. Aibva panzi vanoburukira papemu, painzi papemu paNazareti paipa. O, nenyaya yebvudzi. Nenya rakuerera. Vane pemu, vane pemu vese burukai. Toburuka hedu, toenda mapiritsi. Vamwe vachiuya nebhara. Vamwe vachiuya nebhara, vamwe that time vamwe vaigona kuuya vakatoberekwa. Saka wotoona kuti inini ndichiri kufamba, ei, zviri nani. Saka ndakatedzera chirongwa cheTB. After 8 months chiremba bva azondiisa pamaARV. Handiti sister mabva kunotestwa, makasvika vati chi imi muri kuziva chokwadi, but maita seita se sekutaura kwavaita, madzoka manje kubva kuhospital? Ehe, sister vakazouya kuzondiona, iyoung sister yangu. Akazouya kuzondiona, bva kumaatestwa here? Ndikati e, zvakanzi chii? Ndikati "Ah, zvakanzi ndiri positive." Kubva ati, "Ah, zvine basa rei?" And paakati zvine basa rei, I was relieved. Ingotedzera zviri kuitwa murapi. In 2004, nguva iyoyo kwakusati kwaane maARVs awanda kudai, so nguva iyoyo waenda kunonyoresa kuWilkins, wambosvika pawaiting list iya. KuWilkins kwacho kwaiwandirwa zvekuti taimukira. Ah, ndofunga waitobva kunoguma 5. Tinonyatsobata queue. Kupinda mutown, woenda kuWilkins, wosvika, pamwe pacho zita romuvhawo, pamwe pacho zvonzi, "Ii, muri kuona pane ava vari kunyanyorwarisa, saka takutomboisawo kumberi." Wopiwa rimwe date nyowani. Eh, wopiwa rimwe date nyowani. Asi unenge uchitoona zvaivo kuti munhu wacho ari kuiswa kumberi. Like this other day there was a couple vanga vane vana vavo matwins. Ini ndakuda kutoiswa pamaARV. Couple, imagine the couple was positive, vana were positive, ende vana vacho vanga vasingaratidzike zvakanaka. Saka ndakatoputa kuti ndidzorere hangu mashure. Mupe ava. Mupe ava. Kwai kuWilkins, yes, taidzidziswa, taiitwa sei, but kwaidzikisira zvekuti munhu aigona kushayika ari muqueue. Kureva kuti munhu anenge akanonokera chi kuuya kuzotora mushonga. Nekuti vanhu vaibva kana kunana Seke uko, kana kunana Domboshava, kana kunana, ndofunga maneighboring peri urbans, vachiuya kuWilkins. Saka waitowana all sorts dzevanhu. Sisi ndo yangu sister ndiakatanga kuzviziva. Ndiye akazoudza here dzimwe hama, kana kuti makazotora time yamakati rega ndichiudza vamwe kuti ndo zvandiri kurarama ndii? Young sister azviziva. Handizive kana akaudza dzimwe hama, but hapana akauya kwandiri achiti tanzwa naiye. Akangoudza mai vangu kuti chi my mother was still alive then, kuti mwana wenyu arwara. And mai vangu semubereki kubva vangoti uyai naye kuno, nekuti vanhu vese haa. Even mimi ndikakuradzai makadzi angu, ndakadzikira zvekuti vanhu vazhinji vaitofunga kuti pamwe ndichafa. Kana neni futi ndaitofunga kuti, ha, ndofunga nguva yazokwana, zvekuti I was giving away things. Dai pamauya ipapa makauya ndichirwara, dai matobudawo mune chenyu. Ndaingoti munhu akauya kuzondiona, ndopa kana hembe, kana poto, kana chii. Ndichingofunga kuti, ah, munhu uyu pamwe ndikazofa anogona kuzonyimwa zvinhu. Ehe, saka audza mai vangu, mai vangu vakati ngauye kuno. Mai vangu was the second to know. Ndikanovaudza kuti, ah, ndiri positive, and sechemberi vanga vasinganyatsozvinzwisisa. Asi chirwere ndinoka ichi ndo chipi? Ati ndo chiye chinonzi paTV shuramatongo. Vakati, "Eh, ha, mwana wangu warwara, asi hazvikutadzise kuita mwana wangu." Saka that was encouraging, because pavakati hazvinitadzise kuita mwana hazvikutadzise kuita mwana wangu, ini ndakabva ndaona kuti, eh, inga vanhu vekumba kwedu vanoita sei, vanondida. Ndakazoudza futi imwe hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ikati, chiremba kana ati upinde pamaARVs, maARVs anodhura, but tichambokubatsira kuita sei, kutenga." Vandibatsira kutenga. Saka time aitengwa? Aitengwa, e. Aitengwa, aitotengwa kana nekuti kaiwe unenge uri pawaiting list, but uchianida. CD4 count yatodzikira. Handi takambotanga tichiti CD4 count kana iri kuma250 yadzikira? CD4 count inenge yakadzikira, but waiting list yanga iriko. Saka ndakatanga kutengerwa nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yatenga, kubva ndazomboita rombo rakanaka, kubva ndamboita imwe time yandakapiwa neMSF. Ndaitopiwa on a monthly basis. Driver wachitodriver mota achiuya kunoku kuzondipa mapiritsi, and then ndopandakazopinda mugovernment program. Handiti mabva kuBelvedere kutraina sateacher, makazonoshanda kupi? Ndakamboshanda kuFatima, kuLower Gweru, for less than a year. Bva ndatransfer, bva ndashanda kuMbizo High, kuKwekwe, for less than a year again, kubva ndazoya kuno kuHarare 1995. Pamakazobuda pachena, makanga muchishanda pachikoro chipi kuti ndo mararamiro andiri kuita? Ndofunga matouya nepachikoro chacho, Glenora High 2, iri paroad apo naMushaya Bande Road. Ndopandaibva ndakatanga kubuda pachena kuti ndarwara. Makaudzani? Ah, ndakaudza mukuru wechikoro, the late Mr Shenyika. Bva ndaudza staff, nekuti apa zvazvisikavanzikeka. Kana waita TB, TB, mukoma Robert, haizi kutamba nayo kana wanyatsoiita chaicho. Inonyatsoita pemu, inenge yakunyatsooneka. Ino mazuva yayo yainyatsoratidza. Vakazvigamuchira sei staff neheadmaster? Ndisingazivi hangu kuti ndisipo vaiti chii, but they were all very sympathetic and they helped me pull through. It's a unique school. Vaindibatsira, ndibatsira zvekuti vanhu vekudepartment kwangu vaitoticha maclasses angu on my behalf, kutondibatsira basa. Kana ndine marking yakawanda, otomboti, "Unza kuno nemaanswer tikumakire." Saka the place is like my second home. Ko vana vechikoro? Obviously kana vana vechikoro vakazvinzwa, shoko rinofamba kusvika nekuvabereki. Ndopakatangira discrimination yacho, nekuti vamwe vabereki vakatoti, "Satidi mwana wedu kuti atichwe nemunhu ane AIDS." And remember, kudhara vanhu vanga vasingazivika kusiyana kweHIV and AIDS. Even mazuva ano, because unonzwa munhu achikomenda kuti, "Ah, COVID iyi yakanzi vane AIDS havavaccinatwe." And wobvunza kuti, "Ko vane AIDS ndevapi?" Vanhu havanyatsonzwisisi, vanotoda kuramba vachingoita sei, vachingodzidziswa, ehe. Saka how did you pull through kana vamwe vabereki vaiuya vachiti, "Ha, isusu munhu ane AIDS kuti amire pamberi pevana vedu, vana vedu vozouya"? Makazviendera sei? Mararamiro atinoita kana munhu une utachiwana ka. Zvinoda kuti iwe ugone kuzvimiririra. Ugone futi kuziva marights ako. Ini ndaingozvimiririra kuti HIV haiziyo inodzidzisa vana chikoro. Chinodzidzisa vana chikoro chii? Ndini. And munhu wozoshanda zvekuti vabereki vacho vanopedzisira vakuappreciate kuti but munhu uyu ka ane HIV yake, but anenge anoziva zvaari kuita. Saka izvozvo ndo zvakabatsira. Panguva iyo zvakare vana vaikura, and pamakazovaudza imimi vanga vane makore mangani, and vakazvitora sei, and how did you prepare them kuti vazviaccept kuti this is what is there? Vana vaikura, inini handinambovaprepare ini. Ndofunga musikana akatoita zvezvi zvekuverenga kadhi rangu ndisipo. Anga ane makore mangani? Anga ari O level, saka this means she was around 16. Saka hapana kuvaprepare kwandainyanya, asi HIV yanga iri topic yekuti taitaura mumba medu zuva nezuva. Pese pandaiwana opportunity yekutaurira vana vangu about HIV, ndaingotaura navo. Saka averenga kadhi kwamuri akasikuti chii? Hapana zvaakataura, asi munhu anenge aona chaona, munoona nekuchinja kwaanoita maitiro ake. Akatowanza rudo. Eh. Akatowanza rudo, ende ndofunga aifunga kuti amai vangu pamwe vakuzoshayika, nekuti akaita nguva yekuti aitorara light on, achirara mubedroom mangu achida. Pandakazomubvunza hangu nyaya dzese dzapera idzi, akati ndaida kuti, "Ah, kana maizofa ka, mufe zvenyu ndiripo." Ko mudiko wacho? Vese havana zvavakaratidza, kana kuti maybe they had no choice. Kana kutiwo vanhu vakanga sezvekutaura vamaita kuti yanga iri topic yamaitaura nezvayo mumba menyu. Eh, yanga iri topic yataitaura nezvayo mumba medu, and inini I'm an open person, outspoken, zvekuti ndakaona kuti kutovanzira vana vangu pamwe vangazopindawo futi mudambudziko rakaita sei, rakafanana nerangu. Saka nyaya idzodzo ndaitodzitaura ndichiitira kuti ivo vasapinde mudambudziko racho, sezvo vese vanga vasiri positive, they are all negative. Mane organization yamuri uye mune position ikoko, inonzi chii and iri kuita mabasa api? Organization yandiri, ndiri secretary wedistrict rekuno kunobata Hopley, Glenora, Glenview naSouthlea Park. Inonzi Public Pan African Positive Women's Community. Inobata nevanhukadzi nevasikana, chese chinoita utano hwevanhukadzi, budiriro yevanhukadzi, marights evanhukadzi, mabhizinesi evanhukadzi, zvese zvinobata mukadzi. Munoziva imi kuti ukaeducata mukadzi ka, watoeducata nyika yese. Asi iorganization yevakadzi, asi tinoshandawo nevarume. Varume vanenge vana Pastor Kapachawo, ana Davis Mazodze, ha, vakawanda wanda. Hatisarudzi zvedu, tinoda kushanda nevakadzi. Tinoshanda futi tichida kukurudzira vasikana, vana vedu vasikana vachiri kukura, mayouth, so that we empower them kuti one day tinenge tisipo, ivo vanofanirwa kusara vakadai vakabata baton stick. Saka izvinezvi muchiri kuenda kubasa, muchiri ticha? Ndichiri ticha, asi ndakakwidziridzwa. Hurumende yakandipawo kamwe kakoro kadiki diki kari kutanga, tinoti masatellite schools. Saka ndaTIC ikoko, saka ndinenge ndiri in charge ikoko. Teacher in charge. Teacher in charge. Aiwa, makorokota, tinotenda Mwari. Vakawanda, kunyanya madzimai, ndo vanowanzoenda kunana chiremba kekutanga kubva vatestwa murume asingatozviziva, and Zvigovanetsa kuti zvino murume ndomuudza sei. Hakusi kuti kuti kana anotestwa ndiye anonzi akatanga nechi nekuti vachichavinowana mumba. Asi isu toona kuti vakadzi ndo vanowanzoti akangonzwa padzimba ubva mhanya kwachiremba, akanzwa padzimba kusvika aiti akazoudza sei partner yake kuti handei tinotestwa, nokuti ipapo kazhinji panowanzoita domestic violence kana madivorce chaivo chaivo. Process iyoyo mungati ingafambiswe sei? Process iyoyo tichiri kushanda nayo. Zveshuwa varume vanonetsa kuudza kuti ndanoita positive, asi isusu tinokurudzira rudo mumba. Munoziva mukoma Robert, kana muchidanana hazvinetsi kutaura nezvenyaya dzepabonde. Tinokurudzira vakadzi kuti vasaite se vasarwadzirwe mukati, vataure kupartner yavo. And tinokurudzira even vana vasikana vatiri kushanda navo kuti ngavaregere kumhanyira kuroorwa, ngavatange vaita sei, vaumba ushamwari nemukomana wake, kuitira kuti communication mumba isazonetse. Kana communication isinganetse, hazvimbonetsi kuti baba ngatiende kuchi kukirinika. Ndoda kutenda director wedu, Tendai Westhoff. Pane program yakamboita last year yevabereki vakazvara vana vavo vane utachiwana vese, asi vakaita vana vavo vari negative. Vakadzivirira iye yatinoti parent to child transmission. Haichanzi mother to child ka, nekuti mwana hazi wamai chete. Parent to child transmission. Program iyoyo yakafamba zvakanaka and pakabuda nyaya dzakanaka dzekuti vamwe vabereki vari kumira vese kubva tichironga kuita nhumbu yedu, tiri munhumbu yedu, kusvika panozoitwa sei, patinozopona mwana wedu. Saka izvozvo zvinodzivirira and zvinoita kuti tigare tichiita se tichitaurirana. Atoriko madiscordant couples atinoshanda nawo vari muwanano dzavo dziri kutotapira. Muri pachikoro paGlenora apo, pane here mwana, tokutanga nevana vechikoro, akambouya kwamuri akabuda pachena kuti, "Ticha, inini ndo zvandiri," zvichida akazvarwa ane utachiwana? Ehe, aripo, aripo. Makazvigamuchira sei? Ende kana kuti tomubva tati munozvigamuchira sei kana mwana achinge auya kune mudzidzisi achiti, "Inini ndomamiriro akaita utachiwana, utano hwangu"? Mwana kana akatouya kwandiri, zvinenge zvatonaka. First thing ndotomuudza kuti ndo zvandiri, mwanangu. Ende mwana anobva atoti ho, anogona kuchema kana kushushikana, asi tete akutotanga counseling kaipapo, tototanga ushamwari tichifamba tese. Ndofunga last year but one, before COVID, nini kubasa kwangu kwandinoshanda, kwandave kwandakuudza ikoko kunonzi kuSimba Redenga, ndaitotaura nemanesi pachipatara semunhu wavanongoti matron, matron, nekuti ndagarisa neutachiwana. Ndovaudza kuti ndandichikumbirawo kuti chi tiite kagi, tiite kagroup kedu nevana vangu, such that day randinouya inini kuzotora mushonga, ndo zuva rinouya vana vangu kuzotora mushonga. And vana vanofeela free kana vane mudzidzisi wavo. Nichangu kungotakura makadzi avo, toita zveutano hwedu, totakurana, todzokera kuchikoro. Saka izvozvo ndinoona kuti zvinokurudzira vana kuti vasadefault, because vanenge vachiziva kuti ticha vanoziva date rangu and tichabva tese pachikoro. Samatron, vabereki vangaudze vana vavo nyaya dzeutachiwana sei? Ngatiti kwete kuti ivo vanawo kana kuti vana vanawo, subject iyi mumhuri ingaintroducike sei? Subject iyi mumhuri inofanirwa kutogara iriko, mukoma, nekuti even syllabus, Ministry of Education ichishanda neMinistry of Health, musyllabus pane nguva mudzidzisi wese panotosungirwa kuita se kuticha zveHIV, handiti? Mashoko chete ndo anozosiyanawo zvichienderana nechi neage dzevana. Mashoko auzove too explicit kuti unyatsotaura nezvazviri, asi unenge uchitodzidzisa mwana. Ndofunga ku even kuECD. Kune lessons dzinototichwa dzemadont touch, vana vachitotaura kuti madont touch, madont touch, apa pangu, apa pangu, vachitotambirira, vachiita sei sei. Mwana ipapo anenge akutosiya zvekuti unoona mwana chero akauya kumba pakugeza paipai, ukada kumubata pamadont touch, anotoenda achinokurevera kuna ticha kuti chii, mama vaindibata pamadont touch angu. Saka izvozvo zvinoita kuti vana from ECD anenge achikura, vagrade 3 vanenge vachidzidziswa mavalues ekuzvichengetedza, vagrade 7 vanenge vakudzidziswawo, makupindawo zvimwe zvakawanda. Of course hati kuchikoro hatitaure nezvecondom use. We only preach about abstinence, abstinence, abstinence. But abstinence handingairamba ndichingoitaura ka kune munhu akucollege. Ndizvozvo. Kucollege ndakutonyatsooti dyo nemazvo, takutotaura zvidziviriro, nekuti tiri kuti kucollege vanhu vaive vakura, vakukwanisa kuita chi machoices avo, mainformed choices, not just choices. Takutovaudza futi kuti wakufanirwa kuita responsible, une marights, but marights come hand in hand with responsibilities. Ndimbo kumhuri mbichana. Vaviri vatatu vazviziva, extended family message yakasvika sei? Ende yasvika, pane here, tisingataura zvidi nezita, akauya kana akati tete kana mainini kana kuti muroora, unoziva kana neniwo ndo zvandiri izvi? Ah, variko vakawanda. Patakaita ndakaona kuti kutovanzira vana vangu azopinda official anti-discrimination phase two yanga ineni napastor Kaipa Chau nasekuru vangu Davis Mazudzi. Taibuda paTV, taibuda paredhiyo, taibuda. There was a billboard of me pana Fourth pamabhazi, and there was another billboard of me paBeitbridge border post, zvekuti pese pandaenda kuSouth Africa passport yangu yaitombotenderera nemaofficers. Sinzi munhu uyu. Munhu ari paposta billboard ari pana ndeupi? Oya, wombotarisa, votarisa munhu kutobuda panze wotarisa billboard. Saka hama dzaigozotadza kuziva sei? Hama dzaitadza kuziva, hama ndopadzakatobva dzaziva ipapo. And ndinotenda maybe hama dzangu takanyatsobatana zvekuti hapana vandinoti akandidiscriminate. Hapana vamwe hadzi vamwe vanobva kuti, "Ah, ndezvemari kaizvi." Kudhara waiti ukabuda pachena wanzi kutsvaga mari uku. Ah, kudaro vaidaro, vaitoti wane mari, varoora mune makwazi akawanda kumushandisa, ah, tipe mari. PSI ine mari. Ndezvemadhona, zvine mari, une mari, tipe mari. Pamwe tonzi hausi kurwara iwe, uda. Aya, uda kutoita mari, une mari. Saka izvozvo zvakabatsira. Of course there were relatives and neighbors, churchmates who came for help. Kumakazvifambisa sei? Ndo zvandiri. Vamwe vaiuya vachichema, vamwe vachiuya vachiti. Saka you remember ndakatanga kuzobuda pachena murume afa kare kare. Some came and thought kuti, "Ah, kasi pane zvamakazoita murume vakazofa? Maipinda nedzipi murume paakazofa?" Murume Ndo blame yakuya. Blame yakuya kwandiri manje, yashifta tutudza vanhu kuti vadoi ndakatoroorwa ndine 18 19 years, ndiri hazvichaprovhike. Hazvichaprovhika because mumwe hapasina. Mumwe hapasina kuti ataura kuti zveshuwa chi munhu anga right. But izvozvo hachisina basa zvacho, because tiri kuti isusu kana nyoka yeHIV yapinda mubaka, hatitarisa kuti nyoka yapinda nekupi. Tinongotsvaga nyoka, toita se touraya. Panomboita blame game techitowesta nguva patinoita blame game pai. Saka it helped a lot of people. It helped a lot of colleagues vekuGlen Norah too. And I think kubva pandakataura kuti I'm positive, we've not had a death yemunhu yestaff kana kuti akafa neHIV. No. Because HIV isusu kubasa kwedu we talk about it like it's a normal thing. Hande kuchechi. Kuchechi vakazoona here kuti pamabillboard, kana kuti makaenda kune mukuru wechechi mukati zvamuri kuona ka? Chabvondoka. Chabvondoka. Ah, ini ndakaenda kune mupristi anga aripo mazuva iwayo, ndikangonotaura kuti, "Baba, ini ndarwara." And being him, zvandambotaura zvekuti ini ndiri munhu, I think, akasununguka, and pese panenge ndiri I make sure kuti I make friends. Saka father vangu varipo, vakangoti, "Ha, zvina basa, tese tichafa." And I remember vakatonditi, "Ha, musha wangu utori nehama dzangu dzakawanda dziri HIV positive, saka you pull through." But yes, vamwe vaiuya kuchechi, yes, they would discriminate. Like pamwe kusiyirwa nzvimbo pabhenji, kuti uchiuya munhu ubva ati achisuduruka pavo kuti unyatsogara, usaende kunogara padhuze, kuita as if ari kukusiyira nzvimbo, but inini ndaona Kutotiza. Kutotiza, ehe. But ndakakurumidza kuzviona and I quickly preached about HIV kuchechi, zvekuti iko zvino hapana hapana nyaya kuchechi kwedu. Iye zvinezvi kune pandemic yeCOVID, kune misinformation anotenderedzwa nevanhu kuvanhu vari kurarama neutachiwana hweHIV. Dzidziso yamungavape, ndiri kuziva kuti imimi makanobayiwa 2-3 weeks back, yamungavape imimi ndeyekuti chinoti takatogara takatarisana, makanobayiwa, ini ndakatonobayiwa rangu rechi 2 days ago. Ndakatopedza nezvazvo. Dzidziso yamungavape imimi ndeyekuti chii? Ah, mukoma Robert, pakauya maARVs, takaudzwa isu kuti chirwere chevarungu, varungu varoda kueliminata vanhu vatema, chirwere chinozobikwa mulab ichi, chikazodii. Ye, munourayiwa nevarungu, munozofa. Tikasvika, vamwe vakasvika pakuregera kunwa maARVs, vamwe vachiteerera mamyths nemachii ekunzi hanzi ukamuka every day uchinwa weti yako inopera. Tikadya moringa, tikadya African potato, you name it. Hapana kuenzera makaziva. Hapana. Taita netumakapu twedu twesimbi twekuti waitomuka makuseni, tunoita weti, wobva gudubira gudubira. Asi takazongosvika pakuita se pakurwara, handiti? Inini handisi kuti imwe mishonga yakaipa, asi ndiri kuti kana uri uchirwara neHIV, in fact kana utongori neany condition, kana kuti kana usina, rely on zvinhu zviri credible, rely on zvinhu zvinokupa positive information. Ini pane magrupu epamafoni andakatobva nekuti paingotaurwa izvozvo zvekunzi hanzi unozoita chizombie, wozodii kana ukabayiwa vaccine COVID yeCOVID, wobva waudzwa dzimwe nyika kuri kubva vaccine, kunzi nyika iyoyo ida kutokuurayai kuti vasare vachichera gold renyu muZimbabwe. Zvakazodai, zvikazodai. And what I did is I went to my GP, ndikanotaura nachiremba wangu. Chiremba wangu akandiudza kuti, "Ah, muri kutononoka kunobayiwa jekiseni racho. Imi munofunga kuti vaccine kuunzwa munyika muno mune WHO kuuya kuzouraya vanhu?" And sezvamataura, kubva chiremba wangu andiburitsirawo kadhi rake, ndabva kuna chiremba, ndine imwe hama yangu chiremba futi, ndikaenda kune mukwasha wangu, ndikanobvunza mukwasha wangu, akati, "Muri kutononoka mama. Imimi kana muchifunga kuti vaccine iri kuvinga vanhu vakasimba here, kana kuti totovinga imimi mune maconditions? Hurumende inoda kurapa vanhu vapi, imimi here kana kuti?" And ndikabvunza mibvunzo yakawanda zvekuti takasvika pekuti inini ndega ndakazviona kuti zvakakosha kuti ndiende kunovaccinatwa. Kubva ndaenda, kubva ndanovaccinatwa. And hapana kana side effect ramakanzwa after that? Hapana. And samatron vepaWilkins, ndakatosvika ndikaona umwe mukoti wandakamboona kuti kare, akatonditi, "Ah, uchiri mupenyu?" Ndikati, "Ah, sisa, matonditabasa, mandimhoresa. Tombondiudzaiwo zvevaccine." Kana makaona picture yandakatorwa yakabuda mumabepa, ndaive ndakatopfeka jacket. I was sitting ndichitaurirana. Nanesi ndikataurirana nanesi vaya, vakandicounsela. Vapedza, ndikakumbira kuona Pastor Kapachawo, anti discrimination weCity Health, Dr Jones. Vataura neni futi, vakati, "If you are anxious, it's okay, tokubaya. Kana takubaya, umbopedza 30 minutes wakagara pa, toona kuti ucharutsa here zvakuti hanzi rinorutsisa, kana kuti uchafenda zvakuti rinofendesa, kana kuti uchacollapsa zvari kunzi rinocollapsa." Collapsisa. Ndakabayiwa, ndikagariswa 30 minutes. Ndakagara, hapana kana chakaitika. Ndakauya kumba. Up to now hapana kana chapari kundirwadza. Handiti? Ya, tinotenda Mwari. Pa30 years, ndoziva kuti pane zvakawanda zvakaitika. Pane zuva one here ramunoti iri mukarirangarira munoti, apa vava ndinotenda Mwari"? I think inini harisi zuva one. Ndinoti ndikarangarira kubva gore rashayika murume wangu, remember I was married, I wasn't going to work, I was well looked after, I was mwana mudiki. I was married straight into a flat and later into a suburban house, and Redcliffe was Redcliffe those days. Handiti? Ehe. Saka pazvakangonzi gwishu, murume afa, zvinhu zvachinja. From that day until today, every day to me is a miracle. Amen. Because every day rinondiratidza nyasha dzaMwari dzatinoziva isusu kuti dzinowedzerwa every day. Saka all those 30 years, zvese zviri kuitika kwandiri is a miracle. Pa30 years idzodzo ndakaita diploma reeducation muBelvedere College, ndikazoita degree nezo, ndikazodzidzirawo kuchaira mota, ndikatenga mota, ndikaroorerwa mwana akachata, ndikaita vazukuru. So I can't point out it one day. Every day pandinomuka ka, Mwari vanenge vane chekuita neupenyu hwangu. And every zuva randinomuka futi, ndotomeka sure kuti zuva rega rega ndabatsira munhu kana kuti ndabatsira vanhu, be it zveHIV kana kuti chii. Kureva kuti inini Mwari vakandiraramisa for a purpose. I'm not just living kuti ndingorarama. Ndiri kutorarama kuti ndibatsire vamwe vanhu. Even mucommunity munomu, I speak about HIV, I speak about vana kuti vaende kuchikoro everyday. Ndofunga pamangobvunza zita rangu, hapana munhu anoti hativazive. Ehe, ende pamabvunza apo ndopatori pabhesi pangu, zvekuti izvozvo varikutoshaya kuti kochairman vari kupi. Ndopatinenge tiri even semadzimai kana nevana vakomana ivava tichitaura. Vese vama muchitaura navo avo, they are at university, because tinenge tichitaura navo nezveupenyu hwavo. We don't want magraduates anobva kuuniversity asingazive zveraramo. Toda kuti vabve vagraduate, vararame upenyu hune quality. And HIV yacho by 2030 kune kusina, saka we are working towards that. Kureva kuti, in short, kureva kuti imimi chaichai matokanganwa kuti muri kurarama neutachiona HIV? Ah, handitombozvifunge. That doesn't define me. That doesn't define me. Handitombozvifunge. Wa upenyu ngori normal. Watonormal, ehe. Muna August umu ndakatotestwa before ndada hangu zvekuita vaccine, ndikatonzi utachiwana hwangu undetectable, kureva kuti handikwanisi kupasira kune munhu, asi hurimo. Zvichida kuti hwapera ka, hurimo zvawo, asi haundicontrol. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera, 30 years muchirarama neutachiwana hweHIV, nhasi ndopamuri. Zvichida pane mumwe ari kuona program panguva dzino. Mashoko, words of wisdom, encouragement, motivation yamungamupe ndeyekuti chii? Kune vasina utachiwana ndinoti garai musina. Vanawo, musape vamwe. Garai upenyu hwakanaka, quality life. And look after yourselves kuitira kuti chii donzvo redu renyika rekuti tiri kuda kueliminate HIV by 2030 ribudirire. Zimbabwe, Mwari vanotida, asi kaMwari vanoti, "My people perish because of lack of knowledge." Knowledge. Saka isusu ngative neknowledge and let's use wisdom in everything that we do. All right. Yeah, man. Yeah. Run them, a run them, a run them, a run them, a run them again. What is up in this one? You are no question. I don't know. I don't Run them, a run them, a run them, a run them, a run them again. At a fire we a burn, we burn, we burn, we run them again. Zimcona crew, we burn them again. Tasanganiswa neSly Media TV. TV thing. All right. Yeah, man. Yeah. Run them, a run them, a run them, a run them, a run them again. What is up in this one? You are no question. I don't know. I don't Run them, a run them, a run them, a run them, a run them again. At a fire we a burn, we burn, we burn, we run them again. Zimcona crew, we burn them again. Tasanganiswa neSly Media TV. TV thing. All right. Yeah, man. Yeah. Run them, a run them, a run them, a run them, a run them again. What is up in this one? You are no question. I don't know. I don't